vadikani tinokutendai nokuramba muchingotandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show, umo tiri kutarisa nyaya inorwadza, nyaya dzimwe nguva inodzikisa mhuri. Tine urombo nekuti dzimwe nyaya dzatinokurukura pano tinosvika kubatai panyama nhete, pamwe makasangana nazvo, pamwe munazvo izvozvi zvatiri kutandadzana. Chikonzero chiri pano ndechekuti munogona kubatsirika sei, munogona kuzviita sei. Tataura nyaya pano yekuti mutemo wemunyika yedu yeZimbabwe pane nguva imwe chete yavanotendedza kubviswa kwepamuviri, asi tangotaura kuti panobviswa panodini dini, regai tiende kune gweta redu, nokuti pamuviri i9 manzika. Zvino kana tiringotaura kuti pamuviri panogona kubviswa panodini dini, pada tinoda kunyatsoziva nguva kuitira kuti vanhu vedu varege kuzvinonokera, nekuti kunonoka kunogona kukonzera rufu nematambudziko. Ndichatanga nekubata pakuti utodzivirira mukubata pamuviri pacho chaipo, and then ndozoenda pakuti kana wapabata uchida kubvisa pamuviri zviri pamutemo unoita sei. Kana iwewe wasangana nedambudziko kana kuti mhirizhonga yepabonde sekubhinywa kana kuti rape, unokurudzirwa kuti uende kunomhangara kuchipatara 72 hours dzisati dzapfuura kana kuti mazuva 3 asati apfuura kubva musi wazvakaitikira. Handiti sekuti zvaitikira muvhuro, kana uchitokwanisa zuva harifana kunge radoka usati waenda kunomhangara, asi 72 hours hadzifana kunge dzapfuura, nekuti pa72 hours unokwanisa kupiwa mushonga kana kuti mapirisi anodzivirira utachiwana hwepabonde, uyezve unodzivirirawo kubata pamuviri. Asi unogona kunge uri munhu iye anonoka kukwanisa kumhangara, kana kuti anga asingazive kuti unofanira kupiwa mapirisi anoita kuti usabatire pamuviri. Wabatira pamuviri nenyaya yerepu, wabatira pamuviri nenyaya yeincest, nekuti waenda pabonde nemunhu weukama. Kana zvadaro unofana kuenda kuchinokumbira rubatsiro kubva kumapurisa kuti ubvise pamuviri 12 weeks dzisati dzapfuura sezvamborehwa narutendo. Pada tikazviti ubviswe, ubviswe pamuviri, nokuti izvi haugone kuzviita wega, haukwanisi kuzviita wega, zvinoda chipatara. Enda kumberi. Nenhau yekuti pamutemo kubvisa pamuviri imhosva, handiti. Saka kuti iwewe usawanike uine mhosva, unofanira kufamba uine mapepa ako anoratidza kuti zvauri kuita zviri pamutemo. Madhokta kana kuti ana chiremba vakawanda havazobvumire kuti iwewe wauya nenhumbu yako 18 weeks uda kubviswa pamuviri. Ndo zvinozosakisa kuti vanhu vamhanye kunana sekuru nana mbuya vanobvisa chero nguva, dzimwe nguva atoka munhu. Asi 12 weeks ngadzisapfuure, kwatove kuuraya. Saka 12 weeks hadzifana kunge dzapfuura, uye pa12 weeks ipapo hutano hwako unotariswawo, kwete hutano chete hwemwana ari mudumbu mako, but hwako ukazoona nguva yakuenderera mberi wakuda kutosvika pakuzvara, zvinogona kuzokanganisa iwewe miri wako. Saka nguva dzakatikoshera. Kana uri munhu abhinywa, 72 hours dzinobatsira kutoita kuti usambofe wakasvika panguva yekutozotsvaga mitemo inokubatsira kubvisa pamuviri. Asi ukange uri munhu asangana nedambudziko iri, mutemo uripo unokubatsira, but kana usina certificate hautenderwe kubvisa pamuviri. Ndizvozvo vadikani, ngatishandisei mutemo kuti itidzivirire. Mitemo nguva dzose yakatinakira. Ukaona munhu asingade mutemo unobva waziva kuti ndiye apara mhosva, nekuti kana uchinge waparirwa mhosva wakanganisirwa, ndopaunoda kuziva kuti aiwa mutemo wangu unofanira kuti undibatsire. Kana ichinzi mhosva, rimwe gweta redu rataura kuti mukati menyika ino yeZimbabwe kubvisa pamuviri imhosva. Kana tati mhosva tiri kutaureiko rutendo? Imhosva hwai, inotongwa sei, zvinoitei kana munhu achinge abvisa pamuviri ega, iye atingati backyard pachirungu, kunoita kuseri kwemutemo achibvisa pamuviri. Maita basa Mai Chisamba, nyaya yamataura iyi inogona kurovesa hana vakawanda, nekuti tiri kuzvinzwa nemakuhwa zviri kuitika kunzvimbo zhinji, kunyanyanyanya muZimbabwe. Chandingatange nekutaura ndechekuti takagara muZimbabwe tine bumbiro redu remutemo guru rinonzi constitution, rinotipa kodzero kana kuti marights pachirungu, rinotirakidza magwaro ekufamba nawo
zvichingoenda zvakadaro. Asi constitution yedu chatingabate kuburikidza nehurukuro yedu yatiinayo yetermination of pregnancy inotaura nezve-right to life, kodzero yekuva neupenyu semunhu. Saka kuburikidza nekodzero iyoyo panonge pachizowanikwa paine mhosva yekuti tawana kodzero ye-right to life, tikapiwa mutemo unonzi termination of pregnancy act, unonanzodonongodza kuti mimba kana kuti pamuviri panogona kubviswa kana munhu achinge abhinyiwa, kana vanhu veukama vachinge vaenda vese pabonde, kana kuti kana vana mazvikokota veutano vaona kuti kutakura kwako kwepamuviri kwako kunogona kunge kuchikwanisa kuriska upenyu hwako kana kuti hwemwana nekukura kwayo. Iwe usina zvitatu izvi zvadonwa nemutemo, wobvisa pamuviri, uri hako kumba wasangana ndiRutendo asangana naJohn wake, Rutendo asangana naJohn pava nepamuviri, asi Rutendo haasati ava kuda kuita vana nekuti ari kuda kumbomhanyisa zveugweta, mutemo hauzvitendedze. Kana uchinge wadaro yava mhosva inogona kutongera munhu kuti anogara mujeri kwemakore anodarika 5 kana kuti 5 kana dzimwe dzenguva fine, zvichienderana kuti chii chazenge chaitika pakuzama kwako kubvisa pamuviri zvisiri pamutemo, kuburikidzana neuyo anenge akubatsira kuti ubvise. Zvatiri kutaura kuti vana mbuya vaya, kana kuti dzimwe dzenguva munhu ane kana kazivo kashoma zvekubisa pamuviri kana kuti zvemishonga zvichingoenda zvakadaro. Vanhu ivavo, iwe wazama kubvisa pamuviri kana kuti wabvisa pamuviri pamwe chete neabvisa, munobatwa muine mhosva pamutemo wemuZimbabwe. Ndizvozvo mashoko makukutu chaiwo ari kutaura paongororo yetsvakiridza yatakaita. Takanzwa kuti mumaguta akasiyana siyana, kumapurazi, kumigodhi, kune vanotozikanwa kuti mukaenda pakati ambuya nhingi vari kubvisa, mukaenda pakati sekuru vari kubvisa, ngana ari kuita. Regai titi hokoyoyi, hokoyoyi nemutemo, nekuti zvatiri kutoita chirongwa kudai dai chitendedzwa nemutemo kutaura mazita enyu, tayadononga nekwamuri nenhamba dzenyu, asi mutemo hautitendedze. Saka vanhu venyu ivava vamuri kuita semunobatsira, ndo zvakare vari kuuya nezverweseri vachitaura kuti muri kuita mutemo haubvumidzi. Manzwa zvataura negweta renyu negweta redu kuti munotoenda pajeri makore 5 kana anoraudza, asi munenge mavaviri, wamabvisa nemiwo ikoko. Asi ngatiitei nyika inoteerera mutemo, ngatiitei nyika inofambidzana nezvinodikanwa. Ndikuya kwauri. Panyaya iyoyo vamwe vanogona kusanzwisisa kuti mutemo unoti chii, zvinofamba sei. Mumwe akatonzwa kuti constitution hanenge otorova hachatonzwisisi, atone confusion kuti zvinondozvifambisa sei. Muchirongwa chakapfuura takambotaura nezvema one stop center edu, kuti tine ma one stop center ari munzvimbo dzakasiyana siyana, kunowanikwa mapoka akasiyana siyana. Tine manesi anenge aripo, tine zwala inenge iripo, tine victim friendly unit vanenge varipo kuti vatibatsire kuti totora gwaro ripi kana pasvika panyaya dzekubvisa nhumbu zviri pamutemo. Uyezve isusu vezwala tinoshanda tiri kumakoti matare akasiyana siyana. Tinowanikwa tiri kune atinoti mahelp desk services. Kuhelp desk tinobatsira vanhu pachena pasina mari yatinobhadharisa, tichivapa mazano ekuti vozvifambisa sei pamutemo. Zvese zviri maringe nemutemo tinovabatsira kumahelp desk edu akasiyana siyana. Tinokutendai nebasa guru ramuri kuita. Muri kuita basa rakanaka, basa rekubatsira. Munoziva vadikani, kana uchinge wasangana nedambudziko unomhanya sehuku isina musoro, ukaenda uku ukaenda unenge wakungobvunza nevasingabvunzike, nekuti zvinhu zvese zvine zviga zvazvo. Kana kutaura negweta uchida kuziva zvemutemo, ndokaunofanira kuti uende. Handiti kana uchidawo zvekudya unotaura nevanoita zvekudya, kana uchidawo zvekubika unotaura nevanoita zvekubika. Saka panapa tiri kutaura nemagweta nekuti tiri kubata mutemo. Mutemo haudi kubatwa zinyeke nyeke kuti mangwana vanhu vozofunga kuti zvakanzi zvakati. Saka ndiri kuti fambidzanai nesu muchinzwa kuti chirongwa chino chiri pamusoro pei, tasvika sei,
pekuti munhu anogona kubviswa pamuviri. Ngatisangane muchikamu chinotevera.